touya apa number 4 tanzi make x the subject of the formula. Asi this one yaita kakusiyana nemamwe examples angatiita. Panapa una a over x to the power 2. X wako uri kutsvaga ane a power which is 2 over hanzi minus b is equal to q. Saka zvawakuita manje wakutanga wabvisa b ushu ouya kusaidi kunoku kuna q. Saka wakusara una a over x to the power 2 is equal to q plus b. B wako ari minus, saka achinja side achienda kurimwe side na q anobaita plus b. Then wapedza kudaro iwewe, remember kuti uri kufana kusarwa nani na x. Saka kuti ubvise x pasi panapa uchaita sei? Ucha multiply kunoku nani na x squared, o multiply futi kunoku nani na x squared. Saka x squared ushu na x squared they cancel each other, uchasara una a is equal to q plus b unobva waisa mu bracket like this over what multiplied by x squared. Ndo zvatinoita izvi kana tamultiply zvinhu zvinenge zvakaedwa. Panapa uye multiplying q a plus b vese vari kumultiply nani na x squared. Wapedza kudaro wobva wadivide masides ese na q plus b nekuti uda kufana kusara unani una x. Saka wakudivide na q plus b kuti usarwe unani una x squared ari panapa. Saka x squared panapa wakadivide na q plus b uchasara kuside kunokuku uchasara una a over q plus b over what is really equal to x squared. Wapedza kudaro, your next step takuchitsvaga the value ya x ushu. Saka pese paunenge une a power, handitika pese paunenge une a power which is 2 like this, kana uda kubvisa ka power 2 aka ndo paunozoisa chi square root sign chiya chatambobvisa paya ndo chaunoisa kupi kunoko. Saka kuti usare na x wakuchiti x wako ava equal to the square root of a over q plus b. Saka chinhu chauri kufana kunzwisisa ndechekuti kana une a power which is let's say panapo hanzi x squared is equal to, let's say is equal to 4, wakanzi tsvaga x kuti ndiani, unoisa square root kunoko woisa futi square root kunoko. Saka power 2 anobviswa ne square root sign wakuchiti x is equal to square root of 4. Then remember futi kuti takaita go back kana takuda kuita the issue yekubvisa our square root sign ndo patinozoti squared.